Wimbai. Wimbai. Dochi wimbiso chatakawimbisana ere Wimbai. Ndo magumu erudo rwangu newe ere Wimbai. Wimbai wandirwadzisa. Ndaifungidzira kuti rudo rwako newe Wimbai richasvika kwakadai. Wimbai, ndoraramireiko panyika ino? Zviri nani ndife hangu. Chisara zvako Wimbai. Wimbai wandirwadzisa. Andaifungidzira kuti nechivimbiso chatakavimbisana. Wimbai mwanangu. Mama. Pane mukomana asvika pano masikati. Mukomana anditi panapa ndakaona kuti pane musikana ari panapa wakanaka. Musikana ndakamufarira. Ndinoda kumuroora hangu mwana wenyu. Andisida kumutambisa. Asi kuti ndosati ndauya pamuri kunoku kuti munyatsoona kuti ndiri pachokwadi. Ndinoda kutobvisira mari chaipo, kuroora nekutotora nekupinda muchato. Wapaona sei mwanangu mukomana wacho iye unomuziva here? Ndewepi mama mukomana? Mukomana anonzi Colchester. Colchester? Ndomuziva mama, ndakambotaura naye but ini mama ndine zvichiri kundinetsa. Ndichironda remoyo chero ndo richiri pandiri zvekuti andisati ndapora panyaya tichaona. Izvi zverudo kutanga zvimwe utanga imwe relationship mamaka ndandisati ndazvigadzirira zvinhu izvo. Mwanangu, zvaticha zvizvi yaka kana nifunga kana baba ako chaiwo unozviziva kuti ticha hatombomudi. Mukomana iye wakanaka ende une mari dzake ende ukaroorwa ndiye ndogara zvakanaka. Kwachihera uko kwakamborohwa mazuva aya. Haundazviita here mwanangu? Mama, inini ndosaka ndati andisati ndaredi ndichamboona mama. Ndichiri kurwadziwa mama, hazvina undimirirawo zvakana kuti nditenge imwe relationship. Ndakamuudza Colchester kuti andisati ndagadzirira kuti ndipinde another relationship. Wimbai. Mukomana iye unokuda, une mari. Dai anga riri tsotsika, ungada asina kumbosvika pendiri pano. Wazvinzwa mwanangu. Chimbonyatso kufungisisa chaiko. Tichauya mai yake achamutsvagira musikana waanoda. Ndosake uchizoona uchizorumbirirwa zviya. Mukomana iye chimbonyatso kufungisisa chaiko mwanangu ndezvake. Ndaona kuti munhu wakanaka, munhu kwai. Atoti achitosimuka pana patondisire mari yandisira. Tondisira $50 chaiyo. But mama oyi mari chimusora muchitenga zvamuri kuda. Aonewo kuti ukaroorwa ndiye ndogara zvakanaka. Ndizvazvo mama but regai timboona nezvazvo. Regai timboona. Regai ndimbopora nekuti ronda randinaro pamwoyo pangu kane kuda kwatichaona kamama. Ndikwanisi kana kutsanangura kana ndikuudzei maybe hamuzvinzwisisi zviri kuitika pandiri. Alright. Chimbondipa inguwa. Alright mwana nguwa ndinokupa. Chimbofungisisa. Asi zvoukoko. Ndinaona zvakatwasuka izvo. Kwachihera uko. Hazvina ba mwanangu. Baba wako nowaziva. Chihera. Chiyeye. Zvamunondoona ndauya kudai muchemberi. Nyaya idzi zvamurimi mototanga kuganduka. Ndakambotaura namuchembere ndaifanira kunge achiuya papi panapa kunotaura nenyaya dzemukomana uyu naWimbai wake. Ndosaka ndati Chihera imbomirai kuganduka ndimbotaure mozotaurawo henyu. Muri kupanzwa Chihera? Honai Chihera,
nyaya dziri kuitika idzi. Munozwa here kuti Chihera makanyatsodzironda zvakanaka muchifamba nadzo zvakanaka. Wanawo munoziva kuti vanogona kutogara zvakanaka. Muri kupaona Chihera madima mbonyatsosiya vana ava vachifambidzana zvakanaka. Mureka kuti handitomudiwi mbai pano ndakatomboitaurira muchembere kumba zvikanzi no ndichadini ndichambotaura naye zvaari ani sahwira wangu pandaona kuti mai vari kunonoka nyaya idzi. Muri kupaona vari kunonoka Chihera. Hauyi kunditaurira nyaya yemwana kwaMutape pamusana pemwana wangu kunditongera kuti mimi bvumai kuti ticha atore vimbai. Mwana kwaMutape handimudi pano. Kana zviite sei? Vanhu ava vada kundiurayira mwana wangu. Rudo harumanikidzwi. Usatumwa zvinhu zvausingazivi uri kuzvinzwa moto. Kana zvakumba kwenyu hatina kumbozvipindira uri kuzvinzwa. Hatina kumbopindira kana zvinhu zvekumba kwenyu. Zvemunoita kumba kwenyu uko Charles zvaakarora mukadzi waye wekuDubai uko. Takapindira here isusu? Anoti handigezi mapureti. Takapindira. Imi munoda kumanikidza kuti vimba yauye pano nekuti kudini? Nyaya vimba ipano handitodi muzviregere. Kana dai munamai vako vacho iyo ushamwari hunopera. Pamusana pekuti mwana wakamutape uye pano. Mwana wakamutape handimudi pano. Iyo zvinoita westa mari yangu isingaiti. Motika yangu yangaita kuenda kugaraji. Ndatora mandaendesa kumwana wangu kuchipatara. Pamusana pavimba iwenyu handimudi hura wakamutape handiridi pano. Urikuzwa? Donzi nini? Saka zvokutamba nenini? Muda kuita zvokupikisana nenini? Kupikisana nerima handidi. Murundizwa ndati handidi mwana wakamutape uyiva handimudi pano. Tichongo acharora mwana wandinoda mukadzi wandinoda. Kwete zvenyu zvemunoda kutaura kuti hanzi nzwisisai zvakutongerwa imba yangu nemimi. Munotongera imba yangu pakuti kudikwewo. Musaka manga musazvinidebvusira basa rese. Wimbai. Yes, Wimbai. Uyeni kupi mama varipo. Mama varipo panapa. Mama paumuticha. But ndokukumbira Wimbai. Potaurawo neni Wimbai. Wimbai wakabva wandibloka foni yangu haudairi hapana kana Wimbai uda kuti sei? Ticha nyedo uri kuziya wani zviri kuitika. Hazviperi here baby. Wimbai. Vimbai. Mama. Wapedza washe. Ndakupedza mama. Kutamba naye kavindi. Wagona here kusina washeni yacho here mwanangu gubezi racho rirorema kai. Riri kurema mama. Vimbi nozidawo zvigoni pamwanangu. Asi wagona. Unaye nzimbe idzi ende dzaomerwa vedu we. Mama ndozodzidiridza. Zvagara ndikubatsire mwanangu. Pakati harina mvura nekudhara ivi. Mene ndikubatsira ndototi ndimhanye ndiende kumeeting ku-SDC meeting ekuchikoro andaneta nemeeting idzika idzi. Dzandineka rega nditomboti ndingodzidiridza. Ndotombodzidiridza vacho nzimbe dzangu idzi. Ora tina ndichatomiri pamwanangu rega ndiende. Nandikagumbezera. All right mama. All right. All right mwanangu. Ndokuona. All right mama. Kuti mama Wapinda. Mwana zvinhu zvacho. Nangu inini. Chihera zvese zvamataura ndazvinzwa muchembe. Muri kupanzwa?
kuuyawo kwandaita handitika nyaya idzi dzinenge dzatombogarwawo kumba nekuti kuitana kwamunoita nani naamai wangu kana zviri kunzi sawirana sawiraka kupanana masoko emumhuri ndati kuitana kwakuti vimba yauye pamherewo aiwazve chera inzwa ikizve achera nyaya yamuri kuita imimi ndeyekuti muromo wenyu hamusi kuda kunzwa kuti vimbai imimi chisiyai manje ndakuchikudzai mashoko anogona kukubatai chisiyai imimi tichaona adanane nawimbai muone kuti rudo rwawo runosvika papi aikone kupindira nyaya dzemwana mamunhu mukuru imi haikune kumanikidza mwana kana mimaona kuti mwana hamudi muroora pano chitsvagirei pamwana pekuti aroje adane nemukadzi wake munoenga mwana womunhu hamuna kumuona chaakutadzirai chamuri kuenga chii tichaonawo chamakamberekesa chikwambo akuchikuudzai mashoko manje makamuberekesa chikwambo here tichaonahazvina basa izvo hazvina basa zveubenzi munhu anongopenga manje kupenga nekuroorana kwakasiyanei hapana kana mukandituka hazvina basa siyai mwana arore munhu anoda siyai mwana arore munhu anoda hazvina kana basa izvo kanangandituka ndezve asi chandakuudzai ndakuudzai cheurwaziwo kana ari mutoriro ona kapera nyama nekumwa mutoriro ndirini uimbai wacho ndaitorigara pano paigenya hakuna famba uende kumba kwako unondisimudza putseka hapa enda tora zvinhu zvako apakuyakuyakutetera zvinhu panapa ndiudza mashoko hazvina kana basa ndekefamba uende famba uende ndezvako here enda famba uende kumba kwako putseka wona zvekanoita wona kamwiri kapera nemutoriro baba uende hautongi pano bai uri mwana pano uri baba munini wepano ndakasirwa iwe uri murume wangu here putseka hapa stupid